Mangwanani vedare tadzoka zvekare nemamwe mamessages pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yandichatanga kuverenga yakabva kuna vahanzvadzi vedu vaya vakatumidzira meseji vachiti ivo vakakuvadzisa amai guru avo vavainge vagere navo pabarika. Saka vakabva vatumidzira imwe meseji vachiti mukoma mwana uyu ndamushungurudza ende ndaona kuti nguva yacho yandamushungurudza inenge yakwana, ndava kungoda kungochinja zvangu. Hongu nyaya iripo ndeyekuti ndichazamawo kuti ndinge ndichimbopfugama ndichinamata kuti ndikumbire Mwari ruregerero pane izvo zvandakaita. Zvekare ndichambozamawo kuti ndinge ndichimboitawo zvekuenda kucounseling, asi handizivi wacho kuti anokwanisa kundikanzela ndiani. Ndichambozamawo kuenda kuchechi uko kwandinoenda ndozamawo kuti ndinge ndichipiwa counseling, asi kuti ndinge ndichizovaudza izvo zvekuti ndini ndakaurayisa mukadzi wekutanga wemurume wangu panokwanisa kuzoti netsei. Ndichangovaudzawo nyaya iyoyo yekuti ndine dambudziko rekupota ndichiitira mwana uyu hasha. Saka zvimwe zvandinombopota ndichiita mwana uyu ndezvekuti pane dzimwe nguva dzekuti ndinongokaruka ndapindwa neumwe mweya, ndinobva ndaenda ndobva ndanovhura rimwe bhegi iro rine dzimwe hembe dzandakahwandisa mushure mekunge amai vake vashayika. Zvinhu izvozvo zvisati zvagoverwa, ndine dzimwe hembe dzandakahwandisa dzaamai vake avo vakashaya dzirimo mubedroom mangu. Saka mwana uyu pane mamwe mazuva ekuti ndinongomudaidza kana ndagarwa nemweya iwoyo ndobva ndamuti pfeka hembe idzi. Ipapo ndinenge ndichinzwa kumuvenga, ende pane dzimwe nguva dzekuti kana baba vake vari kuSouth Africa kana vakangofona vachiti vari kuda kutaura nevana, ndinoona sekunge ivo vanobva vatora nguva refu vachitaura nemwana uyu. Kana vachitaura nevana vangu vanongovabvunza mibvunzo, kana vakapedza kungotaura vanobva vangoti chipaiwo sisi venyu foni. Asi kana vava kutaura nemwana uyu vanokwanisa kutoita nguva refu vachingotaura dzimwe nyaya dzinenge dzisina kana musoro. Saka madirwo iwawo aanoitwa nababa vake ndinoona sekunge ndiwo ari kukanganisa ende ndiwo ari kumisikidza ruvengo pakati pangu nemurume wangu. Mwana uyu ndakasvika pachinzvimbo chekuti ndakabva ndamusiyisa chikoro. Ndakatomboita nguva refu murume wangu ari kuJoni asingazvizive kuti mwana ndainge ndamusiyisa chikoro. Ndaitoti kana baba vake vakatenga zvavanenge vatengera vana vose vanoenda kuchikoro, ndaibva ndangotora zvinhu zviya ndobva ndazvipa mwana wangu musikana. Zvakazoitika ndezvekuti murume wangu ndakabva ndazotomufonera ndichimunyepera kuti iye mwana ainge aramba chikoro. Iye akabva azoti zvake aizotaura naye kana adzoka, but paakazodzoka ndipo pandakazotanga kuita zviya zvandakakuudzai kuti murume wangu mukomanashi ndine zvinhu zvandakafamba ndikapiwa kuti ndinge ndichizomubikira mushure mekunge ndanzwa runyerekupe rwekuti murume wangu ikoko kuSouth Africa kwaainge ari pane umwe munhukadzi waainge achifambidzana naye, plus ndainge ndichitya kuti zvimwe kuda mukuzotaurirana mwana uyu anokwanisa kuzotaura kuti inini ndiri kushungurudzwa naamai nini. Saka ndakabva ndamuudza kuti kana vakauya baba vako haufaniri kuti unge uchizovaudza kuti inini ndini ndakakusiyisa chikoro. Iyewo semwana akabva angotaura kuti baba, inini zvechikoro handichadi, inini ndiri kuda kuzongoitawo kosi kana ndazokura. Ende ndakamuudza kuti kana ukangotaura kuti ndini ndakakusiyisa chikoro unondiziva, ndinokurova zvisingaiti. Murume wangu akasvika pakudzoka ndokubva ndamuudza zvese, ndokubva ndatotanga kutoitira mwana rafu sekunge munhu asingateereri. Ndinoziva zvangu kuti ndakakanganisa nekuda kwegodo. Pari zvino ndava kutya nekuti pane umwe musi wandainge ndigere nemwana wangu. Mwana wangu uyu musikana ndipo paakabva azongoti kwandiri, mama, ndakanzwa sisi vachiti ivo kana vakangowana basa vari kuda kutsvaka kwekuenda ende vanobva vatiza. Saka hana yangu yava kungogara ichirova kuti mwana uyu dai akasanditiza kana kuti akamitiswa. Ndipo pandava kutya nekuda kwezera rake. Please ndibatsireiwo kuti ndinge ndichichinjawo unhu hwangu. Ndinotendawo kune vose vachakwanisa kuramba vachingondibatsira. Zvinhu izvi zvinowanikwa. Hamuzivi zvinoitika kana wapinda mubarika. Competition inenge iripo
inenge iri yekutouraya munhu chaiyo. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa nezuro usiku navahanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mudzimai ati kurei pamakore, asi ndainge ndakabatawo zvandainge ndakabata nekuda kwemari. Ndaivawo munhu wekuti aigara achingodzinganisana nemari. Ndaiva munhu uya wekuti kunyange pamba vanhu vaitoona kuti ndini ndainge ndiri breadwinner. Murume wangu munhuwo wekuti ainge achishanda mugovernment, asi inini ndini ndainge ndichimhanya ndichimira ndichiona kuti mhuri yakwanisa kurarama ichidya here. Asi mukoma mukuzofamba ndakazosanganawo nevamwe vanhu vakazondipawo yandingangoti bad influence. Iyo yakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvikawo pakubata mishonga, nekuda kwekuti pane dzimwe nguva patainge tichifambawo takabata mari dzainge dzakati wandei, nekuda kwekutyawo kubirwa mari idzo dzatainge tichifamba takabata. Pane umwe mukadzi uyo watainge tichiita zvekunohodha naye, ndipo paakazotanga kutaura nyaya yake. Iye akabva ati aiva neumwe munhu wake waainge achiziva, munhu iyeye ndiye ainge achimubatsira. Asi mukomanashi, mari yacho pari zvino kana ndakazvitarisa yazosvika pachinzvimbo chekuti yava kundipinza bhizi. Ende mukoma, inini ndiri munhu wekuti ndiri kungogara ndichingoona zvipoko zvevanhu vandakauraya. Vamwe vacho ndevehukama, asi vamwe vacho vatori vatorwa. Ndichitaura nemi mukomanashi, mukoma, zvinhu zvose izvi zvandiri kutaura zviri kutobuda mumuromo maamai Mufundisi. Zvakaitika ndezvekuti mukomanashi, inini ndakatanga kuuraya murume wangu. Ndakatanga kuromba pandainge ndichiri kunze kwechechi, ndokubva ndazotendeuka. Chechi iyo yandainge ndichipinda, pane zvimwewo zvigaro zvandainge ndichida, ndo zvimwe zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizowedzera pamishonga iyo imwe yandainge ndakabata. Mukoma, ndaiti ndiri muchechi imomo ndaitobatsirwa nezvinhu zvangu zvandainge ndiinazvo. Ndakazotopedzisira ndava kutotungamirira rimwe district. Ende ndiri munhu wekuti ndakatendeutsa vanhu vakati wandei, but mukunotendeutsa vanhu ndichibata vanhu misoro yavo. Mukoma, pakunobatwa misoro paya vanhu vanofanira kungwarira, nekuda kwekuti pane zviri pauri zvinokwanisa kungotorwa kana musoro wako ukangogara uchingobatwa nevanhu vaunenge usingaziviri background yavo. Unokwanisa kutotorerwa zvimwe zvakakosha zvinenge zviri pauri. Saka ndo zvandaiwanzokuita. Ende avo vehukama vandainge ndichipedzisa, vamwe vacho vanenge vagara vachingorwara, vamwe vacho avo vandaita kuti vange vachizongosangana netsaona dzakasiyana-siyana. Ivavo vanhu kwacho kwandakaenda ndikanorombera, ndakabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichivatsipika, nekuda kwekuti kwandakabva ikoko kunyika kwandakaenda kunorombera, ndakabva ndatengeswa imwe hari iyi yandakabva nayo kunyika ikoko kwandakaenda kunorombera ndeye black, ende ine zvimwe zvuma zvakaitenderedza. Ende ndakabva ndanzi wose wandinenge ndaurayisa kana kuuraya ndinofanira kuti ndinge ndichimutsipika. Saka pandakatanga basa iri rekuromba mukoma, handina kuziva kuti zvinhu izvi zvichazondisvitsa pari zvino mukomanashi. Ndava munhu wandingangoti ndava kutobudawo usiku. Inini ndaingofungidzira kuti zvangu zvichangopererawo mukuromba, but mukufamba nekuwedzerawo masimba ndinoona sekunge ndakazogumisidzira ndazotemererwa nyora dzekuti ndinge ndichizotanga kuroya, nekuda kwekuti pane umwe musi wandakangokaruka mumba umo mandainge ndivete mava nevamwe vakadzi vainge vakati wandei. Semunhu ainge ajairawo kupota achiona zvinhu zveusiku, izvo zvinhu zvangu zvandiinazvo, ndainge ndava kusatya zvinhu izvozvo zveusiku. Asi pandakaona vakadzi ava vainge vakati wandei varimo mumba mangu, ndakabva ndatanga kutya. Ndipo pavakazondiudza kuti ivo vainge vasarudza kuti ndinge ndichibatsirana navo mumabasa avo awo avanoita. Ndipo pandakazotanga kuita izvozvo zvekubuda usiku. Pari zvino mukomanashi, ndiri munhu wekuti ndinogara ndichingobuda usiku. Dambudziko rangu mukomanashi randiinaro
ndinazvo pari zvino izvi zvekuromba kunyange zvedu tikambozvisa pasaidi semunhu wekuti ari kurana echarity organization ende ndiri munhu wekuti ndinonyanya kuchengeta nherera. Ndine dambudziko rekuti ndava kupota ndichirota vanasikana ava vandiri kuchengeta. Ndine umwe musikana uyo wandiri kupota ndichirota, uyo wandinofarira. Ndinogara ndichingonomutora mumba umo mavanenge vakarara. Vana ava vandinochengeta vanorara mudzimba dzakasiyana siyana. Saka mwana iyeye ndinoti usiku hwega hwega pandinomurota, ndinorota ndichienda kunomunokera mumba umo maanenge akarara, ende iye anobva abuda, ende paanobuda inini naye tose tinenge tisina zvatinenge takapfeka. Ndava kutya kuti vana ava vandiri kuchengeta kumagumo kwazvo ndinokwanisa kuzovatapurira mweya iwoyuyu wekuti ndinopota ndichibuda panze. Pari zvino mukomana sezvandakuudzai kuti ndinotomboona chipoko chemurume wangu ende handitombotyi pose pandinomuona murume wangu kana kuti vamwe veukama. Kazhinji pavanouya vachida kurwidzana neni ndinongovaudza kuti dzokerai muhari, ko akuudzai kuti munge muchibuda muhari ndianani. Nekuda kwekuti pari zvino pandava handichatombotyi kuti ndasangana nechipoko kana kuti ndasangana nemweya wemunhu akafa, nekuti ndiri munhu ajaira kungogara ndichingoona zvinhu zveusiku. Zvinhu zvandiinazvo zvakawandisa mukomanashi. Chandingangotaura pari zvino, ndine nyoka iyo yandakapiwa. Nyoka iyi inongogara yakangozvimoneredza pahari iyo yandakapiwa. Patakaenda uko kunyika kwatainge tichinzi ndiko kunogara munhu wacho ainge akabatsira mukadzi uyo wandainge ndichifamba naye panguva iyoyo yandainge ndichiita zvekutengesa. Pari zvino mukomanashi ndine dzimwe mari dzekuti dzinokwanisa kungonyuka dzichingobva muvhu. Mukoma uhu ndo upenyu hwandiri kurarama. Ndiri kurarama upenyu hwakazara neropa. Maoko angu awa akazara neropa ende zvinhu zvinogara zvichingondibata-bata. Nekuda kwekuti pari zvino ndiri advisor kunyange munharaunda macho mandigere, vanhu vazhinji vanouya kwandiri kunyanya matambudziko avo avanenge vachisangana nawo mumamarriages vachizama kuti inini ndinge ndichivabatsira. Munongozivawo kuti kana ugere munharaunda vanhu vachiziva kuti une mari dzako, vanhu vazhinji vanenge vachingotevedzera zvacho zvaunenge uchitaura. Asi vazhinji vacho vanouya kwandiri ndinogumisidzira ndazoisa maoko angu awa akazara neropa pamusoro pevanhu ava vanenge vauya kumba kwangu vachitsvakawo rubatsiro pamwe chete nekunamatirwa. Mukoma, handizivi kuti ndasvibisa vanhu vangani, nekuti maoko angu kuzara kwaakaita ropa kana ndikamaisa pamusoro pako unokwanisa kuzosangana nemimwe minyama yekuti unenge wava kusaziva kuti minyama iyoyo inenge ichimbobva nekupi chaiko. Mukomanashi, iyi ndiyowo nyaya yangu. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi maoko angu awa akazara neropa, ende kana ndikagara ndakunamatira unozosangana nemimwe minyama yekuti unenge usingazivi kuti yambobva nepi. Hei, nyika yakatakura kurema, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomanashi, please hide my identity. Ndinodawo kutsinhira zvataurwa nababa avo vaisa post yavo vanga vachiti mukadzi wavo ari kuvaitira utsinye nekuda kwekuti ivo havasisina mari. Zvakaoma veduwe zvatiri kusangana nazvo. Vanhu ngatityei Mwari. Inini ndatonzwawo kuti pano ndatosunungurwawo mushure mekunge ndaona post iyoyo yababa ivavo vari kuitirwa utsinye nemudzimai wavo. Inini ndiri single mom of 3. Ndainge ndakaitawo mukana wekuti ndainge ndakaitawo mari dzangu ndokubva ndazotanga kufambidzana nevamwe baba mushure mekunge ndatanga kuitawo mari dzangu. Baba ivavo uchivaona, you were such a lovely father, zvekuti baba ivavo ndainge ndakavatora ndokubva ndavaisa pamwoyo nemaonero
andainge ndichimuita achibata vana vangu zvakanaka. Pandakaona kuti munhu ainge aine mwoyo wakanaka, ndakabva ndatangawo kubata the same kune vana vake, but my side was pamari, like paying my fees and everything, chinenge chichida mari. Zvese zvinhu izvi ndaingoti ndiri kuzviitira murudo, ndichitiwo ndawana munhu wekuti mukufambidzana ndiye munhu wandichazosvika mukuchembedzana naye. I didn't know kuti chaingodiwa pandiri yainge ingori mari iyo yandainge ndiinayo chete. Sezvisinei ndakabva ndaitawo pamuviri vedu we, ndainge ndichidiwa zvainge zvakaita zvekuperera chaizvo. Hepano basa rakabva ranopera, munhu uya akabva andisiya nekuti iye wakanga awakuwanawo tumasenzi twake. Veduwe ndakatambura nenhumbu kusvika nhumbu iyoyo izosvika pakuzvarwa. Ndakazvara baba vacho vasisipo, vainge vatovawo kune imwe mhuri uko kwavainge vaenda kunodyawo mari ikoko zvekare. Nawo ndakazodzoswa zvangu kubasa, ndava kushanda, but unotoona nemaitiro avo kuti munhu uyu ava kuda kudzoka kwandiri. Manje ungadzosa sei munhu akadai? Shuwa ungamudzosa here pakadai? Ndiri kurarama zvangu, but ndiri kubayiwa hama we. Rudo ruchiriko here kunze uko? Inini ndabayiwa hangu pamwoyo kuti chokwadi rudo ruripo kana paine mari. Kana mari ikapera ndipo paunoona kuti rudo hapasisina zvamuchose. Pari zvino ndiri kungoti dai tagadzirisa both life inonakidza. Ndiri kungoti chero ndikawana anondida, sometimes feeling yekudawo murume inouya semunhu wenyama, but ndikangotaura nemunhu uya 3 days chete on chat ndinenge ndatobudiwa nekuda kwekuti ndakarwadziwa. Where can I find real love? Right now I am 38 years old. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndakarwadziwa zvisingaiti pari zvino. I don't believe in love anymore, nekuda kwekuti murume uyo wandainge ndafungidzira kuti ndiye wandichachembedzana naye akabva angondidya mari dzangu ndokubva angondisiya ndakadaro. Zvakangooma hazvo vedu we. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.